simba yekusangana nemba yaKristu yatinodzidzisana nekusimbisana kusimudzirana mweya yedu kuswededzana pedo naKristu. Kana munhu ukadzidziswa zveshoko raMwari nepawanga usingakwanisi kunge uchiziva unoswedera pedo naKristu nokuti unonzwisisa waunonamata kupfuura chero chemazira wanga uchimuita. Saka ndinotenda kusimba hatizivi kuti huri munyama yangu here kana kuti huri mumweya. Inyama unekosingazivi kuti zviri munyama yangu here kana zviri mumweya kuti uite sindo wekuti vanhu varayari mashoko aMwari. Nokuti zvandinawo rugare vanamai rugare tese. Ndinotenda kuti vanhu vanenge vauya kuchechi ndinorangarira kuti chechi inoumbwa nemito yakasiyana kuti vanhu vaungane, kana kuti zvinokokwa nenzira dzakasiyana. Mapokerwo edu kana taamuno nekusiyana kwavo akasazowanirwe nyasha. Vamwe vanoramba vaine chinangwa chavakaurira vakasapinda muruponeso runenge rurimo mukati meimba yaMwari. Nokuti umwe ukaita shamwari inopinda ukati handina zvokuita ngandiperekedzane newe tiende kuchechi kwenyu, watopinda asi chinangwa chavabudira mumba kuti uinde kuchechi tsando chekusa kundonzwe ruponeso, asi wabuda nokuda kwokuti haana zvokuita uri kumba. Saka shamwari yaanoramba akati naye nguva dzose ndo inoshumira kwati rega ndiinde newe. Munhu iyeye kana wamuno akasazosiya ukama neshamwari yake, chikonzero chaaita kuti auye muno nokuda kweshamwari yauya, anoramba zvaatosanzwisisa zvaKristu, nokuti zvinoitwa zvese pfungwa dzake dzinoti nezve tachipedza, ndingade vachipedza tadzoka kumba tichinoita zvatinosika mazuva ese nehama yangu togare netu. So kana zvadaro pane nguva inotaurwa ndisati ndapinde kudzidzisa kana kutaura zveBhaibheri, taungana muchechi panogona kutaurwa nyaya dzechitokuita nokupedzwa kwenguva togare netu. Chinosiyana magamuchiro atinenge tichiita zviitiko. Umwe munhu kana munhu achinabatirwa achitendererwa, mweya ukati munhu ngaatendererwe nguva dzapera, umorete hasha dzakawanda rugare newe. Hasha dzako kuti munhu unonzwisisa zvenguva, takataura nanguva inofanira kupedza nenguva yakati. Saka kana munhu otendererwa munguva yatinofanira tiinde kumba, kureva here kuti naiye haanzwisisi zvenguva rugare newe. Asi funga uriwe waprofitwa zvinoita kuti uchibuda muno undosangana netsaona, mweya wati usabuda muno wanyengetererwa, asi nguva dzakwana tingofunga dai ndiri kubatirwe basa iri ndaizotsutsumwa here pamusoro penguva rugare newe. Ndiri kutaura pamusoro pezvinangwa. Kana munhu une chinangwa chaKristu mukuuya, umwe unotodai tagara pano taite musasa. Vanapita vakati ngatigare muno naKristu vari mugomo, nokuda kuti vakaona atumwa, vakaona Mozisi wauya naEriya pamwe chete naKristu vakamira vari mugomo. Pakuti kuna Jesu dai zvaita taisa matunga muno musango muno, first thing ndechekuti vakarangarira nzara here kuti koticharyepi, komisha yavaigara vachibuda vachindoparidza vakairangarira here. Chii chakakonzera kuti Pita kuti dai taisa matunga, kuti wanga usingaguti nezvevhangeri, wanga usina kuguta pamusoro pebasa raKristu. Saka kana tichinge tauya ndomukana vandinongotarisirawo kana tinongotarisira vazhinji kuti vanhu vauyawo vane zvekuita zvakawanda. Ipapo pakufembedzana vanhu vane mabasa akasiyana-siyana, mamwe anotoshoterwa nenguva ekushanda, vamwe vavaki, unosiye imba iri pafoundation, munhu unoda kutogaramo wakamupedhetu toda kupinda mumba munguva yakati, asi unosiya pakuti rega ndinonamata rugare newe. Zvinhu izvozvo zvinoita kuti munhu usiye zvaupenyu hwake achida kuna Kristu, kuti nguva
upenyu hwake kugarikana. So service inofanira kunge ive ichibatira upenyu hwemunhu. Service inofanira kunge ichiti munhu abuda muno ireve something kuupenyu. Saka panofanira kunge paine kusimbiswa kwezvinhu zvinoruponeso kuti chinhu chinge sechinotora pfungwa dzako pakuti nemaitiro ako mazhinji usare uri waKristu kugarikana. Saka kana service ikave nhete ukabuda muno usina kugutswa nesevhisi hapana zvakabatsira. Maitai 3-2 hours or so muri muno asi sevhisi haina kupinda muropa romunhu kugarikana. Saka ndinotenda ndichimbotaura hapo zvishoma zvandingawana pabhuku ratakuwa rekudzidzisa nezvokuinga kudenga. Kristu afa wakamuka wakakwidza, vakamutarisa vakaona varume vaviri vakamukoma vakamira zvikanzi naini varume veGarirea, ko munoshamisika nei? Kristu uri kukwira nenzira imwe iri, muzvizive kuti uchadzoka nenzira imwe chete. Saka Kristu akakwira kudenga uchadzoka nenzira imwe akaita. Chaanodzokera kudzokera vanhu vari panapa vakaungana pakati pevanhu vari muno ndo mune vavo vasanangurwa vaMwari. Rugare. Soro shoko mashoko naMateo 7:21 soro shoko unoti kunzwa nokuita. Kunzwa nokuita. Rugare ngarubereke. Kunzwa nokuita zvese riri basa. Manzwi maviri ari kutuda ritori basa pacharo, nokuti umwe anogona kusanzwa. Saka kana usina kunzwa unoitei? Rugare ngarubereke. Kunzwa nokuita, umwe anogona kusatonzwa pacho. Saka kana usina kunzwa chika unotarisirwa kuita pazvinhu zvausina kunzwa. Saka naBhaibheri rati kunzwa nokuita. Kana radudzirwa shoko raMwari munonzwa here zvinodudzirwa. Kana kuti munobuda musina kunzwisisa. Saka kana uyoyo kutanga pakungoti kunzwa ukaona usina kunzwa zvadudzirwa kana kuti dzidziso iripo hauna mukana wekuita. Mukana wekuita unowanikwa bedzi pane munhu anzwa. Saka kana Bhaibheri ichiti kunzwa nokuita sehedhi, vanonzwa vachoti vanani kana zvichinge zvataurwa. Vamwe vanoti ndakana zvandazi ina ndizvonzwisisa. Saka kana usinganzwisisi unoitei chichazoti kunzi uri muiti wezvinhu zvakataurwa. Ukarengarire chii chatingaita kuti vanhu vaparidzirwa Jesu titange taona kuti vanhu ava vanzwa, kuti vagone kuzondoita. Kana iri lecture yapiwa mudzidzisi ane juti nokuita sei kuti atume vanhu kunoita zvaadzidzisa, kuti dzidziso yake ireve something. Vanhu vaanenge achiticha. Saka tauya kuno mashoko machena atinotaurana, chekutanga kuti tinomanzwa here? Kana tichimanzwa Kristu uchadzoka lini? Pane zuva rekuuya kweMwanakomana woMunhu. Kana vanhu vakazvinzwisisa kuti hapana zuva makanzwa, ko zvapasina zuva, ko iwewe uchiri panyika ineyi chii chaunokwanisa kunge uchiita uchizvipe nguva yako yekuti inini regai ndichite kuti Mwanakomana woMunhu pandiri anogona kuuya nomutowo wakati. Zvii zvaunoteta paupenyu hwako sedunga munhu kungoti ndinofanira kutaimire nguva yakati, ndinofanira kuitisa mabasa akati, nekuti Kristu haana nguva yaakataura kuti achava musi wakati. Asi pamunhu mumwe namumwe tokudai patakaita mumwe namumwe tine nguva dzedu dzatinombodzidzisana nezvadzo, kunyange achizouya kamwe panyika yese. Asi izvozvi kana Bhaibheri rakatombepe mukana wekuti vakafa navapenyu avaonerani Kristu, havachingamidzi Kristu panguva imwe. Vamwe vachatanga, vamwe vozoteera. Ukaengarwenene. Isusu vapenyu hatingatongotangira vakavata. Rugare. Vakavata vachatanga kuchingamidza Ishe mudenga. Teverei vapenyu. Saka kana Kristu achizouya nenguva imwe asi achionekwa haune mituwo yakasiyana, ko iwewe unenge wafa uri munhu wakaningirira here zvokuti uzochingamidzana naIshe mudenga? Kana uri mupenyu mabasa ako ipapo kunzi mupenyu pakaoma.
wakafa uri nani? Nokuti mupenyu kurindira pamwe vanoti wofa tikaverenge nhoroondo dzebhaibheri vazhinji vaiti wofa vaiunganidza vanhu vouya achinzwisise nguva yekuenda kwake. Kana vapenyu vasiri munhoroondo dzebhaibheri asi dziri hava dzedu, vamwe vakafa vari muivhangeri vaiti nguva yavo yokufa yosvika vaikokera hama navadzidzisi moti ini hadzisina nguva, so zvanda kuenda sare muchizodai. Asi munhu unenge waone nguva yako kuti handisina mukana wokurarama panyika, kunoti munhu iye haatopiwa nemukana wokupange hama pamasariro hwake upenyu watodii, watonzwisisa kuti ndinofanira kuita zvakati kuti nguva iyi isvike ndakarindira. Saka mupenyu uri dangerous pakuti haasi kuone nguva yake yekuti inoperera papi, saka anozvipe makore akawanda. Vamuriyengwe muri baba pakubereka ndakatarisana nemi, asi pakavhetwe pfungwa dzenyu nedzangu, you shall see kuti zvamunofunga maringe nerufu zvakafanana nezvandinofunga, nedifference yemakore edu iwayo pakusiyana kwatakaita. Dzimwe nguva 30 years dzatakasiyana nadzo, asi imi munototarisirawo dzimwe 30 years dzokurarama, ini ndichitarisawo dzimwewo 30 oro 50 mberi, kuno kuti hamusi kutarisire rufu mangwana. Saka zvamusingatarisiri rufu mangwana hamuna mukana wokugadzirire rufu kuti muchene Kristu auye makanaka. Saka kana vatsvene Kristu achizonzi pakuuya kwake vamwe vachasvikirwa vari vapenyu, vanhu ivavo vazhinji here vachaponeswa pane vanhu vapenyu nekukakavara kwatakaita kuti hatitendi kuti nguva isvike munhu achigraduata pauniversity level haanzwisisi kuti agone kundoshanda. Kristu anogona kuuya abate chitumba asati aende kundoshanda. Mwana musikana aroorwa asati apinde mumba anatende kuperekedza mwanasikana, asi baba mari vashandisa vakamirire zuva romuchato. Kristu anogona kungouira musikana asati azive murume asi akabhadharirwe mari kuvabereki. Saka kusatenda kunoita vanhu nguva yokuuya kwomwanakomana wamunhu adhairedi pakugadzirira rugare kunzwa nokuita. Kana tati kunzwa tinonzwa, ngatitumane tinoita, nokuti kapakuita tikasaita ndopane mhosva. Mhosva inopuwi wemunhu wakanzwa zvokuita, havapuwi mhosva kana vasina kudzidziswa, vasina kuudzwa. Kana waudzwa ukati hongu ndanzwa muchiparadzana, ndiwe munhu nemhaka. Saka bhaibheri rakanga rati murayiro wakavepo wakapa vanhu mhaka nokuti vakanga vadzidziswa kuti itai zvakati. Saka nguva yakati Mwari vachitsamwa vari kudenga vachitsamwira Israeri pamusoro pemutemo wakapuwa kuti vakatsamwirwa zvavakaudzwa kuti musaba, musaroora vakadzi vekudzimwe ndudzi, itai zvakati, chengetai sabata. Vakanyorerwa kwavaoendefa ukave murayiro waiparidzwa sabata rega rega. Shoko raMwari rinoti murayiro wakavepo ukavape mhaka nokuti vakaita zvavakanga vasina kududzirirwa mukunyorwa kwemurayiro. Saka nguva inotaurwa murayiro vanhu vakutopomerwe mhaka. Rugare karwenero. Saka ngatidzidzisanei. Kana tadzidzisana vaya vanzwa vakati amen, vapedza voona seruponeso salvation, vonangana nezvinoponesa upenyu hwavo, ivavo vari padhenja yokuti kana vazhinji vanonzi havazoponeswa, vashoma vachaponeswa, uri suspect nokuda kwekaitireka. Mashoko 21 namba. Avazi vose vanoti kwandiri ishe ishe. Avazi vose vanoti kwandiri ishe ishe vachapinda mumusha hwekudenga. Vachasvika pakupinda mumusha kuda kwababa vangu vari kudenga. Asi unoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Tokuziva sei? Jesu unodzidzisa vadzidzi kunyengetera muti baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa mukudenga. Kutora vanhu pagraundi paearth kuti vaite vanhu vekumusoro vararame
wakati atakatarisana naye pakagara vatumwa vakadzingwa vamwe vaya vaita zvisakarurama vatumwa vakadziswa pasi. Saka ikomo ndokune upenyu hwebudzi vese vakagamuchira Jesu vakatora Ishe Jesu saShe namambo. Ivavo vanhu upenyu hwavo hunofanira kunge huri hwekumusoro vakafanana noupenyu hunorarama vatumwa vakakombe chigaro choushe. Rugarika rwenyu tauziva sei? Tinouziva nokuda kwekufollowa mafootsteps omwanakomana. Kristu akazvarwa panyama, tione pekukopera. Atikopi kuna vanhu vasina kupiwe chisimbiso chokunzi ava mareferences ekuti tikope zveupenyu hwavo. Dhovo varipo vakatitangira mavhangeri tikarigamuchirawo nhasi tiri paridza, asi mweya mutsvene una kusitemba kuti tidzidze pavanhu, asi tine zvimwe zvatinotorawo tichivheta nebhaibheri. Rugarika rwenyu chapter 4 verse 6 vakorindi ndofunga wani kana kuti tunda chaziva kuti inoti muapostori Paulo uchidzidzisa unoti munofanira kudzidza kwatiri inini nana Apolo kwaite kusapfuura zvakanyorwa. Rugarika rwenyu dzidzai pavatungamiri asi musingapfuuri chiyero chezvinyorwa. Saka vakuru vakatitangira vasina kusitemba namweya mutsvene kuti vanyorwa mumagwaro. Tinodzidza pavari asatipfuuri zvakanyorwa, asi murume unonzi Kristu ndomuenzaniso ngokuti titeere zvaakaita, nokuti dai huri upombe Kristu akatosanganawo nezvifeve akazvikunda. Dai nyari nzara Kristu akainzwa ukakunda. Chipi chisina kurarama naKristu zvinhu zvese vakaita. Saka tinofanira kutarisa pana Kristu ndomuenzaniso wedu. Jesus is our example yokuti tive vanhu vachazosangana naShe mudenga kana Kristu achizouya. Rugarika rwenyu. Saka dzokore vadzokora pa21 number havasi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe, havasi vose vanoti Ishe Ishe vachapinda muushe hwokudenga, vachapinda muushe hwokudenga. unoita kuda baba vangu vari kudenga, unoita kuda baba vangu vari kudenga. Chinovhura iyo Roma chapter 8 verse 21. Rugare hamusi makazvida izvi zvokunamata izvi. Dzimwe ndudzi dzenyu dzinotokuzwawo kupfuura vafudzi vangu vaita chechi nekuti kunamata kana usati wakunzwisisa chinoita sechinyadziso pakati pevanhu. Ndosaka bhaibheri pamwe ndichitaura ndinoti vanhu vakapofomadza ndangariro dzavo nenyika naMwari wenyika ineyi, ivavo ndo vanoona sokuti ndo vakachenjera, vachinongodza vakagamuchira zita raJesu sevanhu vasina kuchenjera. Rugarika rwenyu. Saka kana kuri kunamata vanhu vakatenga ndo vanhu vanotorwa sevane kufunga kushoma, nokuti vanotore zvinhu zvepasi sezvinhu zvisina maturo vokoshesa zvisingaoneki zviri kudenga. Vanhu vachiona havagoni kuona zviri mukati mehana dzavanhu. Izvo mune dzimba mukati matiri muno, mune zvizhinji zvakalodzwa mumutebhenakeri yemunhu wakagamuchira Jesu. Saka anenge achiti zvese zviri ndinazvo nokuti Kristu anazvo mandiri. Bhaibheri roti kana muchinyengetera tendai kuti magamuchira. Kunoti munhu kana achinamata nguva yaanotenda kuti ndaanacho panyika anenge achionekwa navanhu ari rope. Rugarika rwenyu. Asi ainazvo mukati make akafuma. Zvinongoonekwa bedzi pazvavo ndokuchishandisa kuti musuro ufane nzara vana vako vasina chokudya ndobotooti endiri mupfumi. Uchazoona munhu pasina kana zuva rimwe rinovata vana vako nenzara asi pasina sosi yaunovimba nayo kuti ndopokudya pangu. Asi nguva inongosangana nedambudziko uchaona zvichizviita zvega. Mwana kweyakoti nayapedza chengetero mhanyani ndokuzoishandisa kuhirimera ono ndikaichengeta ndega ndinodya chengeterero. Ndichazoya ndichitora after 2 months. Kana mukashandisa pa 2 months handui chazoya after 2 months. Chenge chigodhi chokupa vanhu
baba otambira pamumazuva okutambira Jose Maria. Saka uri mupfumi nekare, but upfumi hwako ahupupurwi, ahuonekwi, zvinozviita zvega. Chechi yakavharwa, Jesu achida kundoparidza mutemberi, zvikanzi hamupindi nekuti mari yekuchera hamuna kuita sei, hamuna kubhadhara. But Jesu anoti tinokuda kuti vhangeri haripisi nendawo ita tinokubhadhara. Pita, ndinorayira simba mauri tiende kumvura mundoredza yamunobata iyoyo, vhiyai mukati mayo. Ende zvakaitika, akamhanya akandoredza, akabudisa achivhiya achitora achinobhadhara muchero vachipinda vhangeri tipfuure mberi. Kugarika nene. Saka hatina upenyu hwakagadzirirwa kuti tichazodai mangwana. Dzidziso yaKristu inotodaro, musazoti mangwana tichazoti, asi nokutenda kana nyasha dzaMwari dzaita ndobva mungazosangana nazvo. Zvinosimbisa mashoko okuti tine pfuma yatinayo. Saka ndoda kuongorora mashoko okuti havazi vose vanoti ishe vachapinda muushe hwokudenga. Saka mubvunzo uripo kweseni rakakurisa kuti saka tinounganirei takawanda kana vasiri vose. Saka ndivanani pakati pevakasunga mavhoira nakapfeka magemenzi asingazoponesi, mhosva yavo ndiyei? Number 8:29. Varoma 8:29. Soro shoko noti upenyu hutsva muna Kristu Jesu. Mashoko 29 namba. Nokuti kare kuti 29 leyo. Mashoko 29 namba. Nokuti vakaziva kare. Nokuti vakaziva kare. Ndo vakatemerawo kare. Ndo vakatemerwa kare. Vanhu vakazivikanwa naJesu vasati vaberekwa. Ndo vakaisirwe chisimbiso. Ndo vakatemerwa. Munhu anotemerwa asati atomboberekwa kufunge kuti muchazo havanobe vanobereka vana musati mafukurokufa wewe kunzi uchabereke mwana ere muchengeti nenzira yakati nokuti mwana wamaberekwa wamutabereka uchaita zvakati. Saka anode kuchengetwa nenzira dzakati. Ndakambosangana nazvo mwana vaiva zvikorofuka zvakadai izvi. Nai muchaenda pamuviri asi pamuchaita ndipe mwana mukomana iye muzomuchengeta nenzira yakati. Mwari wanditi uchaita zvakati. Saka ropa rega rinoprofita kuti richazobudisa munhu, uchazoponeswa kana kuti uchatongwa. Iro ropa rega iro. Saka ivo Mwari vari kudenga mumwanakomana vanotemera vanhu kare. Pakudii? Mashoko akoma namba. Kuti vafanane nomufananidzo womwana. Vafanane nomufananidzo womwanakomana waMwari. Kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. Azove dangwe pakati pehama zhinji. Yes. Mashoko 30 namba. Avo vakatemera kare. Ivo vakatemerwa kare. Ndivo vakadana. Ndo vakazodanwa kuimba yaKristu, kuvhangeri, kuchechi. Makadanwa nokuti vakatemerwa kare. Vamwe vakatonzi mumhuri vachikura vaberekerwa muchechi, vakwakasara hwana achitenda, pamwe pakundomwa. Asi vaberekwa vese ukatoona umwe ndo yaitove shasha panguva yekukura kwake, asi pama-later days ndo wosiya chitendero. Vamwe vanhu votouya vosimba vana, vanhu vobvunza uri mwana wakwamarimereo wo kusei wakasiyana nevamwe vanhu makakura muchidekero uchitoona nharo ndiani panomwe waise vhidhiyo panhingiri, waise kavhidhiyo kemunhu wanga uchirova mabharo munhingiri pandari mekamungapeva achitsanangurira vanhu zvebhaibheri chiifai chokudya anga achisvibisi kuimberi. Ndozoti kana wabuda muchechi munomu wotovhurira vanhu mabharo kundari, asi regai kutaura chimwe chinhu. Bhaibheri haritenderwi kuvhurwa nevasingatendi. Iconstitution yevanhu vanonamata rugare. Iconstitution yevanhu vakatenda kuna Jesu, nokuti ndo inotaura purani youpenyu hwomutendi kuti nezuva rakati muchaita zvakati, nezuva rakati muchaita zvakati, paupenyu hwenyu muchasangana nezvakati, kududzirire munhu anonamata kwete nyika. Saka chakashata ndechekuti rakavhurwawo nenyika, nyika yotodzidzisa vanonamata. Kukuvhurira Bhaibheri, Mwari wenyu munonamata wakati dananai, hino rudererwo munoita irwo. Unoruziva rudo rwaKristu wo kuti uruparidze, kana kuti unoziva hukufana neshuga.
kuti waone munhu asingagoni kupa shuga uno munhu kwakuti anako wakrisi ari igwegu nokuti ukatoerenga shirikadzi ukaverenge bhuku ratimoti nokutoti pamusoro peshirikadzi ndinoti kana munhu ishirikadzi mukadzi akabereke vana asi akasavachengeta zvakanaka shirikadzi isingatendi haifani kuiva nayo kuchechi kuti igwebhedheri nechechi asi chengetai shirikadzi dzenyu isusu dzedu dzatinopuwa ndedzea dzine chekuda kwani kwamwari kunoti kana ruri rudo ruchidudzirwa nevakagamuchira jesu harufanani nevadudzirwa runoite kunyika ndakauya kuzoparadzanisa mai nomwana ndakauya kuparadzanisa baba nechii vatete nomuroorani nanisekuru nemuzukuru jesu adaro mumashoko ake what type of life yaino kuseta ukarekaremera kunyarara saka makadano kuti muye kuzonamata amusi vekurudzi wokwamakaberekwa asi siyai vakabva varigani imi muya kuti muteere jesu muteere nemitemo yake saka vakadanwa ndo vari mukati muno kune vamwe vakauye vasina kudanwa vari muno matsotsi akauye kuchechi verenga mashoko akomanamba vakadana ndo vakaruramisawo vakadana ndo vakaruramiswa vakaruramisa ndo vakakudzawo vakaruramisa ndo vakakudza kugare havasi vose vatichisheishi achakunya kushokudeni saka mweya mutsvene ndo unotaurwa ndo unoruramisa vanhu kana mweya mutsvene wakururamisa ndo kugadzira mukana wekuti ugosangana nashe chapter 5 dzamatthew bhuku rajesu ari mugoma achiparidza semwene yajesu ari kugoma anoti vakaropafadzwa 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 nofunga zvaka akatowanda mablessings acho anotaurwa pachapter 5 dzamatthew asi mukatarisa chapter 5 iyo vakaropafadzwa ndo taipe ropafadzwa dzomunotaura nezvadzero kana vakuti tinokumbirawo kuropafadzwa nokumbirawo kuropafadzwa is anyone chiropafadzwa chinotaurwa nevanhu muchechi yakristu chinoverengwa chiri pabhuku ramatiyo ukatotarisa unogona kuona pasina chinotaurwa sana navanhu vachiti ropafadzwa asi kristu anoshama achiti vakaropafadzwa these are blessed people vari vanyoro asi unyoro munonamatire ava ndo vakableswa vanoyananisa asi munoyananisa here ava ndo vakableswa vane nzara nenyota yokururama munayo here nzara nenyota kana tikuropafadza kuti hatidi chechi yakazara varombo chechamari inofanira vanhu vakatipamanga vanhu vanotiwa vakuviri zvokudya chapter 4 dzamadzimambo inoverengwa ichitaura pamusoro peshirikadzi yakaenda kuna mambo nokuda kwechikwereti chakanga ina chisikasiwa nababa vakafa vakasiya chikwereti asi tese zvinotaura shirikadzi inoti ishe wangu mambo wangu muranda wenyu kubvire murume wake munozviziva kuti akanga ari mutsvene asi wakafa ukasiya chikwereti kune wakafa kune ari openyu asi tarisai ndoda kutotorerwa vana asi ndomikisa kune imwe 18 ka dzaluka namadzimambo shirikadzi mbiri idzodzo asi ini handinoda ndeshirikadzi yakataura manzwa kuti muranda wenyu akanga ari mutsvene ndimadzimambo muranda wenyu akanga ari mutsvene asi noutsvene hwake akafa asina kukwanisa kudzosa mari yavakakweta. How holy is that man? How holy? Musana chikwerete namunhu asi chokudana rugare. The opposite of love is what? Rugare. 28 dzatotonomio ndichakuropafadza kuti padumbu rako pazvibereko zvedumbu mumunda kana papi kuti usazokwereta asi ukwerete tese. Saka ndinokudzehe shoko rekuti utsvene hunopiwa nomunhu nomweya hunopa munhu maqualities api kuti agone kuve mutsvene.
Saka kana takana chini yatu vafumi tinoti vakaropafadza vafumi kudenga vakafumisa pamweya yavo nokuti mutrezhari yomutendi yakachengeta zvinhu zvaMwari haina kuchengeta zvinobatika. Ndo trezhari yomunhu wakagamuchira Jesu. Kana uchivhura akaunti kunamata unovhurekisa dzidziso nekubvisa vanhu muzvifananidzo, unovhura kutsveta kusiya makuhu, kusiya kutuka abereki, kusiya zvizhinji zvaunoteka mutrezhari. Kana ndasangana nevabereki vanditajira ndikavhura mutrezhari yaMwari, ndona vakanzi udzana mwana mai satuka vabereki, teerera, wavhura trezhari, watoshandisa wadini, watofuma. Kana ndikasangana nomukadzi anomweya ukombe nongovhura mutrezhari, ndona muchinzi musapombe. Sachiwe mukadzi woumwe ndavhura, ndoteka mandiri, ndafuma. Trezhari yangu iri kundipe chimiro chaJesu. Saka vanhu vachinzi havasi vose ndinopanzwisira kuya kuti kana mweya mutende uriwo unodana vanhu kuti varurame. Vanhu havarurami nokuda kwesimba ravo, havarurami nokuda kwesimba ravo. Chapter 1 dzaRoma, kune vanhu vakanga vaite upombe hwengochani. Mwari vakatsamwa nokuda kwengochani yakanga ichiitwa navarume nevarume kusiya vakadzi. Asi Mwari vakusike murume nomukadzi, wakagadzira chimiro chokuti murume nomukadzi ndo vanosangana somurume nomukadzi, handiti? Asi munhu anosiye mukadzi pakundotore murume pakudanana. Mwari vakatsamwa, vatsamwa vabva vatoona kuti chivi chorudzuru ndechekuti munhu atorashwa ari muupenyu, akise murangariro wetsvina muvanhu ivavo, pakupopomadza kuti varambe vachiita zvakaipa. Asi kana ukazione Bhaibheri Roma iyo ichitaura pamusoro hadisi chapter 1 dzaRoma verse 28 uchidzika, unoziona kuti vanhu vaya vakazotoiswe murangariro kutowedzera nokuchiva, kuwedzera nekuvenga, kuwedzera nekusada vabereki. Asi zvakakonzerwa nokuda kwokuti vakanga vachiite upombe hwerume nevarume. Saka chivi chimwe chinobereka dzakawanda. Rukarika rwemene nokuti kwaone nguva yakareba uchiramba uri pachivi chimwe chete, Mwari vanokurasha ukiise murangariro kutoite nezvimwe. Takuungana zvinodakasuzi amuchayo chechinepo mazuva nokuti kueduka kazhinji kune saini yekuti handichauyi chechi, ndo saini yacho. Saka kuti ndizodzi ndaheduka ndisingachauyi pane vamwe vanhu kwakundiunganira kumba nevanoshanya nevanodii vachiti hino chipo makapindwa nei, zvingorera ningopinda uyu. Kana waibva handigoni, handirei kutamba, ndototamba sebhasikoro. Munhu ukangogone bhasikoro kaita mwana tokagona 30 years usina bhasikoro pamba, muso unoriona unongochoka. Amen. Saka vanhu kana vakaziva kunamata, vanhu vanosara vane mufananidzo chete yekunamata Mwari, nokuda kuti they take kunamata seexperience yavakadhokta muupenyu hwavo ikavetika iri munyama. Saka zvakadara ndo patinoona kuti uyu taibekura shoko kaitiro kake akasvika Kristu. Kana mweya mutsvene uriwo unoruramisa vanhu kureva kuti uyu maitiro akayo maari hamuna kana Holy Spirit zvachose. Kana varuramiswa navachazoponeswa. Asi bhuku iri rine mamwe magwaro anoti izvo zvitikadzidza chitaura pamusoro paMatthew 7 pane mashoko anotaura pa7:21 nechekumusoro kwacho kune mashoko anoti pindai nesuo rakamanukana. Kunoti kuponeswa akuponeswi vakawanda. Saka kana chechi kanzi yakura, chechi yedu yakura papercentage yemuchechi yeZioni, tikaziva kuti we are now 70,000 vaZioni vashe, kureva kuti ngaimbo-shandise medzi chaidzo. Verenga kuprofita Zakariya chapter 13 verse 8. Ukajona otinama kunamka
Zakaria uchionesa nguva yekuparadzwa kwenyika nokuda iri fulfillment yezvakutaurwa nebhaibheri mumashoko aJesu kuti suo rakamanika havasi vose vanoti ishe. Saka vanhu ava vanhu vachasanangurwa namweya mutsvene atiri panyika kuti vakombe muvhangeri, asi kuti vhangeri iri zvariripo ratakura zvepanyama nezvepamweya. Saka vanhu vane mhando yekutanga yakasiyana. Vanhu vakaporeserwa vanorwara vavo kana kupinzwa mabasa vanomhanyira muchechi, asi vasingazodi salvation gospel, vachida kuti vakontinye nevhangeri iroro rezvavakaurira. Mashoko kuna Profeta Zakaria 13 verse 8. Yes. Mashoko kuti vanhu vaJehovha vachanatswa. Yes. Zvavo. Ndove vakakokwa vakadanwa, ndovanatswa. Mushoko romwe rekutenderati ivavo vakatemerwa ndovachanatswa, vakatemerwa ndovachadanwa, vakadanwa ndovacharuramiswa, kana varuramiswa ndovachaponeswa. Saka chiprofita chinoti vangani. Verenga Mashoko 8 number. Zvino munyika yose. Pasi rose. Zvinotaura Jehovha unotaura. Migove miviri ichaparadzwa ndokufa. Migove miviri ichaparadzwa. Asi wechitatu ucharegwamo. Rugare. Migove miviri ichaparadzwa. Asi wechitatu ndochadasei. Madzokoro pa 8 number. Zvino munyika yose. Pasi rose. Zvinotaura Jehovha. Ndozvinotaura ushe. Migove miviri ichaparadzwa. Ndokufa. Asi wechitatu. Yes. Ucharegwamo. Yes. 9 number. Yes. Mugove wechitatu. Uchaupinza mumoto. Mabata bhuku ramabata kuna Timoti. Matsanangura nenhau yekuti vanhu ndinhasi rekadi nofunga zviri musoro mangu zvanzi vanhu vachaedzwa nomoto. Ndinhasi handiti nanzi vazvirudziro vachaedzwa nomoto, vakanaka vachapinzwa mumwe kana vakavaka imba namashanga kana nematanda mahwanokosha kana chii, basa nomumwe namumwe richaita sei? Richaedzwa nomoto. Zvakaprofitwa naZakaria unoti 2/3 zvichapiswa, asi 1/3 richaponeswa. Of the 70,000 people vaZioni, know kuti 1/3 of those people vachaponeswa. Kana marega kuwanikwa 1/3 muZioni, kureva kuti mumachechi vazhinji muchatorwa vakawanda, mukaita rumbu rakanaka paZioni, fraction yaMwari ikwane. Rugare kananemi. Zvese izvi kutaura zvichiita sekuti dzimwe zvinopedza munhu simba kuti saka kana kurarama zvichiuya nekuda kwemweya mutsvene, effort yangu ndinofanira kuita sei? Effort yangu ndinofanira kuita. Kana watongowa nechanzi kuti vhangeri chikwanisa ukarinzwa, nokuti vanhu vakambofomadzwa havakwanisi kunzwe vhangeri, asi vakazarurirwa kuti vanzwe ndio vanokwanisa kuzotongwa. Saka kana rikadudzirwa ukanzwa zvichireva something paupenyu ukanorega kuita, ndiwe varudzi rwakakokwa. Saka kana uri varudzi rwakakokwa uchitongonzwa rako zvinoreva vakamwari unorega kuita, tarisai muchati unazo Kristu panguva yekupedzisira. Saka chatinotaka kuti hama dzangu hazvifadziwe kuti vamadziwe ndizenge ndinemi muparadhiso. Hazvifadziwe kuti vamazara muparadhiso dzene ndizenge ndinemi nokuzivana kwemazita edu kudai. Tichikurukura tarisai mufananidzo unokuona Jesu womupfumi naRazaro, mufananidzo wokuziva kwavo. Unotoona vari mhiri nekwaari paine musiyano wemagariro pakudembera hama dziri pasi. Ndaikumbirawo mutume womunhu anodzidzisa vanhu pasi avo kuti varege kutadza, zvikanzi vakasatonzwa vari pasi pa vagouponesa. Rugare ukasanzwa vari pasi pa ina ndakangofanana nemi
pamwe tichondikunda wanokusukira pamwe ndichikunda wangu munondinzwa sei kana ndakududzira mashoko omweyo tichiyerana panyama yedu tinonzwanana sei kerekera mwari inopfuma sei ari pfumi asi kana tikauya tiri vakadamwa hatigoni kutarisa chiviro chemunhu nemabhiuti hwacho asi tinenge tichiona munhu ari mumweya kuti o maitei nekuti jesu najohani vachisangana vakamhoresana vari mudumbu zvichireva kuti mweya mutsvene uchakurumai hwenda hwokururama kana kunge rakatiteka kuti endagara hangu ndiri pedo namai maizona ini ndinofunga upenyu hwangu ndaifumeni asi vandakavakidzana navo vanotenda hawasi handina chandinodzidza pavari asi ndikange ndinangana upenyu husingaperi ndinohupinda shamwari dzamunosora nadzo dzinoruramisira ko hama dziri pedo nenu dzamunoisa pedo dzinoruramisira yetite mfara neinotenkunachi zakarirapera ungasati wanapedzera mashoko ako manhamba tichavanatsa sezvinonatswa sirivheri tichavaidza sezvinoidzwa ndarama vachada nazita rangu ini ndichavanzwa ini ndichaita